Personally. Where my fans by YouTube. Very poor, very poor. Very crazy. Yes, sorry. Mimi mjima mzigwe. Plus mukuti mukuyimba futhi. Kuzvitira kanjani? Kutoyimba. But pale banako ngabezana kadita to. Utanda nje waka professors Yeah, soja lapho. Asinozothini. 2017. Hayi, ukona manje Wakatshalo ndithi 2017. Takati Jalavu urumende eMzimbabwe kana afa. Nomfana umutaka hero. Azimozi yesh, machairo wacho mujeje nganga kanyanya. iyo waiudzana. Ongeri YouTube. Kumbira ku government yeMzimbabwe. Through my YouTube. Through YouTube. Ipo pagetu kan. Ipapa. Victory ipo video. But all right, yo zvako all right. Yo go please yo make go. Wakataura pa YouTube but you know kuti hausiwe kwakazvitaura. Why? Saka ubonzi ndikuona uri kuganza stereo. Ndakona one day wakadhaka kutogadza kuti hey ndindega waitoita kunge pamwe Say chaka pa YouTube. Which means I'm a fire prophet. Say chaka YouTube. Yani makazvitaura. Chona akazofa 2021 nga. Vaitwa hero. Asi dai baba chatunga ngari paiswa pa hero sika. But still, I But a hero is a hero. A hero is a ambassador. That's why. Hira gauro $50. Iyo yokuti fire prophet you want fire makanyanya. Uika 50. 50 show mfondo zviga dzakawanda. Dzakawanda kaka. Ndini wacho akazvitaura akaprofetize Jalava achatwa hero. So you mean I'm a fire prophet. What's the other good? Imo muraini munhu. Bazasapo. Nyanyopinda munyati mako nyaya yanga yambotanga sei wangaona ngari kurware pataitera nyaya yekuti akapenga ndeni Jalavu na Kalazi paimutwa naro akataiwa chicho chikunhu chikuru chechi chikatofaka chinofanira kuzoka chihiro mumatangira zvakaita ina ndatoona future yake kuti chimwana ichi chine future chipa lecture pakuti akafa uchaona ngaa hero wanga wagona but apa wakadi kuprofesa izafati kuti achafari kudii sha safaya prophet tokuudza zvaminoda kuti tikuudze isusu kana mune zvimwe mubvunzo iyo unokwanisa kuti kuprofesesa zvimwe zvinhu kuti unotoshoka pa YouTube ipapa ndozoitika after sometimes zvinoitika after 30 years kana 35 years pane mumwe munhu anenge achizovepo panyaya anoboti makiti yakambozvitaura bezvo zvaitika Jalavu takaitaura 2021 zvaitika 2021 zvaitika auna meprofesa umbonditaurira handisana Kalazi kona kila akawanda iminoziya yani akawanda chingotipa yawo nayo yani yaKalazi ere chingotipa yaKalazi akaramba ichinetsana napacho nejana achangokiraniswa ananguva ankirazi wasei ya personally ni abozi munomika mune mutemo kamuno anenge akuraiwa sei handiziye zvangu anotumira nonzi inkabi inkabi anotumira network kune inkabi inkabi zvavafanira kuti mahitman hakuna haiexiste musango yepaSouth Africa vanhu vakangopikira zvakanzi apinde pahero seka ure tomboti akrariswa anoitwa hero here ure tomboti akrariswa akaitei panyika panapa Kalazi handi ndiye angari mugodzi machibabe angari mugodzi aitozama iyo shamwari chimwe chakuri hakuna vese anga vari vana nanhasi music yake isati yapera kuiswa mune maproducer akawanda anayo music yake uye akasiya apedza njuga abo izvozvo hatirambi zvazvo but still seKalazi achinge ndima kabhozi mupenyu seKalazi ana kana majokes anombobuda achiita mavhidhiyo akanzi asvika omboona vana kuzara vana museKalazi aripo
aiwa chera kanzanda mabhesi rakati apambote kana karume kokuti asekalaza kuna second ali cheichiya chete pese pachaisvika ungonzonzanzi ari kuna second kwebva mafaratsi umati driver kubva wapanombotosekalaza akatomiswa necovid unomuziya taenda pariakumiswei kufa kukaita soja lavo sekalazi handitainisana nasoja lavo so dai papa isina covid achimbopefuma hapa paine something pasingambozvaite material but manje covid yakamisa covid yakavhiringidza zvawanda unotangogara chotewo akarara chete sekalazi asara arega manje sekalazi yoda kuti taite mavhidhiyo emafanisi kuti ndicomedian handize musician ishanchiri multi talented patani rinosiyana dakachiri mupetoreti da apapi wakambonza imwe joke pane imwe joke yakambonza kuti azanzi iyo nyaya yake soja lavhiyo yekuti television handada zvinhu zvetelevision chii kufa kwake futi akazongopedzisa filimu rake akangofa achikuita zvemafanisi manje sekalazi aite izvozvo achaitwa chi haiko kwano unosasvika kumalevels wayo but munhu aingotedzana una chibaba kuti nomsaka mukunyora sezvangari munhu aipinda nachibaba ndiye munhu pamaartist asara ndiye munhu achakwanawo here pana jalava sezvo ariye munhu aikontesta nayo zvinogona kudaro because kana trend yacho yakuti bozi tachinyika munomuka ini zvandaiziya inini kana zvichinzi kune national hero kana kuti provincial hero inzwa hausunzwa kuvananga nyaya ini ndaifunzira kuti hero munhu akabata chi futi ndasingazivi kuti kumusic chi mahiro ariko vantu vaibata saka I think sekalazi anodisevanoita hero even usanakirwa naye because wainakirwa naye akafa hapasisina sekalazi pamwe ane zvimwe zvainazvo saka uyanga kuti soja love handi soja love is a hero angari hero aiwa saka unzwisana zvaaita izvakuita kuti aitwe hero aita sei charinda rake asika totara kuhiro aiwa make isati tikunzwisisana pandikuona munhu kuti hapana munhu achaitwa provincial hero aimba vezimdanzo chete aimba vezimdanzo aiwa bo aipapo tapanzwisisa iprofesi futi neimwe futi ndeimwe bias the prophecy aichita kubeta prophecy yake right boss of hapana atanyetsita mupiri ninge yajala yes yekuti angoya panoto vanhu vanoita pange nhunziso kupinda kwatechete vanhu vaibva totokuwa vanhu vanobuda vaita kunzwa chokwadi zvakatsika vanhu achambomuna achapakamona anzachisi chinhu bebe chichakatika parasvika ane aifana preferengo ground rese rakasumuka vanhu vasanga kukanuka ground rese chibaba hamena minisa yepa speech chibaba idisrespect kayo yei aita sei iye aiwa kuba zvinomawani vaingosvika vanhu vese vakasvika hausirizwa zvinobuda muchani asi rega akasvika paitaura munhu paspeech pamwe ananhingiri mamwe artist aitosvikaomaminisa achipindaiye vanobva noita noise achaota noise apinda nakawanda Clinton vanhu vari muclaus iye fana kupefoma weko clown unobva apfuura ndipawepo rinodzingwa clown unoziya class yadhanganyika iwe kakari kaclown keke hapana iye akutora vhidhiyo handiti akutora vhidhiyo iri panapa kunzi charavha rubva noko atopita kamomendi kekuti anomboti vhidhiyo yake kuendezanajala chero even colors akanzi apfuura nongoitenesa unogorera kuna zvakadaro ari pazasi apa raini ndimwe makavengana aiwa iyo ndosina izvezvi akabvura studio vanapinda
urunzi istudio yaichala pana pili uri kuona pakazara nevanhu asingaimbi kana pakagara panzi wadangoona kupinda kwake nokubuda kwake hakuna covid sawakalaza kuna vanhu apatombooneka kuti payala nation pari paconquering family conquering studio uri kuona neupitipiti hwevanhu ingadai zvezviuripo ipapo enditoripo but wamaza soja namba ya soja love ngaleona vakati wana kuti mabhizinesi kuti anotengesa munhu achitizigeza kuda kuona kupinda kwake nokubuda kwake makuru wani makuru wani anga ari profit kutozosenda daro ngozati anzi ndakareva nevakafa zvinenge zvikuitira pauri ngoza akakuroya bhafa soja lavo nanhasi hapasisina zvisina kana stanza yake hakusisina chero tunhunzva tukada kuzamanzi ndindakasirwa zvichatanavo zvii zvamukasirwa pana luko zvachauti pana bloti pane futi mumfana mulapfana chimbomirai mafana muda kuzvinepenga makasirwa zvinhu zvachibaba zvii zvamukasirwa hakuna akasirwa akakwena nezvinhu zvake netarenda rake tarenda rinosirwa noyo uri mwana wake here kuti anzi wakainherita inheritance zaiwo uyo akuimba sababu wake uluku vamwe vari kupona luku iwe ativaziva valuku kuya seku nokuti wanyepedzero kavhozi totozvigonawo futi but hapana umbofa kuita zvishe zvaaita unoisa pana angazvitanzi grenade kana kuda kugona kuimba imba ine mavhoisi enu aiwa grenade anogona but ukazvada kudzikadzika uda kuzotora yachibaba kaziva ndozokubuka siyana neida kuswedera kuda kuchitanga imimi ndimi makasirwa mavhoisi akuna zviite unosirwa vhoisi nokupenga panyamini harikuchametirei pakasoni udaikuringakarara pane munhu angasara aichanzanzi ndinakasirwa skiri yamakini hakuna nene skiri yangu ndega uri muselebhe muselebhe ipapa payoutube nditori muselebhe aindi muselebhe shakiritorisha foreni chirongoti avazive kurema kuda kunze kunoona clinton andizive vari kupenga nekuti anzi vari kuzvitiyoni vakasirwa zvinhu zvajanavo zvii aiwa kamastairi ake kunwa brongo inonzianzi mushengeneni andosinegeitwara kuenda kumusika kana mbuya ari kutenga madomasi vaguma vadango by mistake vanagona ngoti mukwashe makundiguma mushengenengeni wangu ndozvoda kutozivaoka but hazvinobva nasoja lavhe zvakabvana iye ndatonzwawo kwauri imuwedzera kuti mshenge ndatanga kutorinzwa izvezvo kwauri chiichocho kana ukasangana nekamfana aiwa iwa utazvasingaziva uzviziva vandiudzowo ndatonzwa kuti ingonitaurira mukono chiuikawe asi right hausi bo chicho inozimshengenewatiwo unoprofesaiza iwo unoyadzodhira madhira asoja lavo madhira asoja lavo ndiwa unoprofesaiza dzake dzese wati wafanha vakasirwa saendasonafanha vakasirwa chike anga singatirani kuti anzi vafanha vari kuteedzera something like kuinherite zvibozi ini ndazobatanidza kuti soja lavha ndanga aiita zveinhingirikine zvana madrugs reshuga aiwa pane zvanhu zvinombotinira pamanhingirikidzi zvipi zvokuti chii anzi kakuta asi ambozvono saka haufollowi profeti mimi kamuri kuferi tambokudza kuti muri biased kakuta kamunhu aipisa munhu waona mani kete ingambogera kuti inhamba yamachesi
azipinda nango angari paSouth Africa aingoita zveku-South Africa time yacho atori kumashure uyu loka inonzi mchenene ndaitogayati mastaff asojarabva akasiya anonhu akasiya staff inonzi mchenene akasiya staff inonzi mchenene kodwa ndinokuzaitiakasiya inini sauro anitenetene anangadaidza iwewe prophet akaprofesaiza ichi kuti achashafawa sei utozoziva kuti mshengeneni aiwa ngosvika ikani svika kani mshengeneni boy kakutsva kete ba amenoka usase iyo nyaya kuti kete zveshuwa nyazozvigayaka izvo ndatenga laita substation kana ndanotenga chinhu sama usina change nganapiwa chi right but tiri kwawedzera kuti chinwa timbosunga sitandara uzochichaitika nyangwe kana laita risina chinhu takachinjwa here meke pane masikiri ekuti unochinjika kuti unotambidza munhu laita robva rangu kana risina gasi andichaziva zvaunondifundisha vanamusunga sikaniki tete asi saundi hapana zveri kumboita muzee mako hapana zveri kuitere asiwe pane zvekuita muzee mako ndambovunza seugara lilaita aiwa ini ndiri kuvunza zvakanaka iwewe airibvunza inini chii svika inzwa siyambobhema chambo kambobhema chambo this time achatitaurira sunga chamba cho sunga atitaurira ashai ndokuchuna ndokudzesa muda kuziya airipo but inini zvamuta